This Tecla goods takes time every Sunday mfunge kuya kuzoti encourage patiri kupinda musvondo nyowani and the topic yanhasi navyoitaura throughout the 2 hours dzanandiri pamhepo idzi kuti guys aya nhasi haisi kuda kuitwa miss saka ndoda kuti akastep back mbijana Prophetess vanyatsotidzidzisa tongotanga nekuti muri seiko naye Prophetess mune glow yacho nhasi yeEsther fast iri kuoneka. Thank you. Anditi hopefully everything went well. Aiwa takanamata tokudza Mwari. Anditi right. Your case is urgent. Amen. Ngaitaura. All right, thank you Yvonne. Good evening kune vakateerera. Your case is urgent. Tiri kutora nyaya yedu pana Genesis 18. Murume anonzi Abraham angaita makore asina mwana achingopiwa mapromise. Zvakangova zvivimbiso buda panze utarire mudenga verenga nyeredzi achatarira asi angasati aona mhindu. But on this particular day varume vatatu vakafara pamba pake anga ari maangels. But Abraham ndofunga akafunga muspirit make ivona akati ndikaramba panapa ndakanyarara ndicharamba ndichipiwa zvivimbiso. Varume ava chinonyanyondibata ndechekuti they were on their way kunodestroya Sodom and Gomorrah. They were men on a mission. Vanga vari pamisheni yekuti vasingafaniri kusekererana nemunhu. Asi Abraham akatozviudza kuti aiwa izvozvo izvoka my case is urgent. Zvamuri kunoita ikoko zvekuparadza zvichauya mumashure mekunge mambotaura nyaya yemwana pamba panapa. Saka ndo pari kubva topic yedu yekuti my case is urgent. Saka Abraham anonyengetedza varume vaya vakanga vakabata kana nditi vanga vakapiwa china Mwari chekuti vanobvirisa Sodom neGomora. But Abraham akavanyengetedza vakaisa zvese pasi vakagara vakadya mumba make vakabva vataura vakati kutarira nguva ino nhasi nchingani ndokutaurwa zvikanzi gore rinouya nenguva dzino muchange mane mwana. Akavadhaivheta bhosi akazviudza kuti my case is urgent. Varume ava vakanga vasikafaniri kusekerera munhu, basa ravaida kunobata raida hasha, but akavabvisa muzoni yehasha nekuti ainzwa kuti nguva yake yasvika. Saka paupenyu dzimwe nguva tikada kuti timirireka pamwe pacho padota the violence shall take it by force. Takutombobuda mucomfort zone totomboenda kuita zvinhu zvacho kana zvichinonoka kuyarega tiite zvekumhanyira tinozvimbundikira zvisati zvasvika kuti ayo mwana makamutaura chingotaurai date. I now need date panapa, ndiri kuda date rekuti ndishande naro. Zvinhu zvikashanda zvisina madeadline zvinonetsa. Your case is urgent. Right. Indobva ndaita mubvunzo Prophetess nhasi ndoda kuti munyatsoleya muchienda zvedu sakanyarara. Ndobva ndaita mubvunzo inini wekuti kesi yangu iri agent ndoiudzani ndoita sei ndanzwa izvozvi ndakaenda ndikanotsvaga maiguru vaivai kwandinoroorwa kana kuti ndikatsvaga maiguru vangu mukoma wamai ndikabva shamwari dzangu dziri kuziva kuti zvinhu zvangu hazvinaonimira zvakanaka kani kubasa kumarriage pabhizinesi chii. Kesi yangu zveshuwa ndiri kunzwisisa kuti iri agent kwekuturira ndizvo chaizvo magona kwekuturira apa kwanga kwakuda kutoudzwa Mwari mbuni nekuti sezvamuri kuona apa varume avanga ari maangels vanga vasiri vanhu. Saka Abraham akati aiwa zvinganetsi iyemi ndimi matumwa naMwari, saka amudarike nepamba pangu muchiita nzira ndotokuudzai nyaya yangu. Izvi zvekuti muri kuenda Mwari vakatsamwa nezvavakatsamwa nazvo ndazvinzwa kana kuti handiswi papanga asati azviziva chimbopfurai nei panapa mumbotaura. Saka kwekuturira pamwe sometimes we are confiding in the wrong people. Sometimes we are confiding in those people who are in the same situations as us. Sometimes we are confiding in people who are already bleeding. And kana takonfidha mavari tikuvawedzera zvironda. Saka beta titaure kune murapi chiremba apa ndiJesu ndototongotaurira nekuti ndinofunga kuti Abraham anga ataura zvese aita zvese but akaona kuti hapana kwandiri kuenda shege nditurire kuna Mwari. Saka Yvonne kwekuturira kwakakosha. Ndiani uri kudza nyaya dzako? Ndiani uri kutaurira? Une chivimbo here kuti achakubetsera? Kandi dzichamuremera unoturirawo? Akunongoda kuturirwa munhu ari pamusoro pevanhu vese, zvoda kuturirwa Mwari. Nhasi tiri kubatsirika mamessages ndiri kumaona. Ngatitaurei isusu the best way yekunopresenta kesi yako kana iri agent. Fasting or prayer zvoitwa sei munhu omira papi chaipo ndoziva kuti muri kubva kuEsther fast. Yakanakirei fast? Vamwe vanenge vasingatonyatsonzwisisa kuti fasting inoita kuti nyaya yangu ikatsike here kusvika kana zvinofamba sei. Tati your case is agent. Munhu auda kudzidziswa manamatiro oita sei? Right, thank you. Fasting Yvonne, Bhaibheri soko raMwari rinotaura Jesu Kristu pane pavanoti vadzidzi vatadza kuburitsa mweya wetsvina. Vabvunza kuti taresva papi? Jesu anomapindura kuti vakomana zverudzurwu kwauri iriko rudzurwa maunoro zvinotoenda nekutsanya nekunamata. Itori principle iyoyo. Hanzi zverudzurwu
zvinoenda nekutsanya nekunamata, condition yekuenda kwazvo kutsanya nekunamata. Woona kuti iye Jesu Kristu mwanakomana waMwari aifasta, tiri kuona 40 days 40 nights achifasta, achitsvaga chiso chaMwari. Achibvapo ukazoenda pana Acts 10:38, how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the power after abva kunonamata. Saka nhau iripo ndeyekuti chandityisa ndipanzi Jesus Christ of Nazareth. Ko zvakunzi how God anointed, ko pese apa Jesu pawanga wakadani wanga usina kuanointwa ere? Ndakashayiwa kuti zviri kureveiko. But pandazona pakanzi with the power after abva kunotsanya, ndo pandakaona kuti kutsanya kwakakosha. Kandi ndikade kutetera kutsanya ndikadi iye mwanakomana waMwari anga asina kana dzinza rakatukwa, asina zvinhu zvakanga zvichimunetsa Ivhoni, asina zvakanga mabackground akafanana neangu, aitora nguva yekutsanya nekunamata kwakuti nini tinorega nei kunamata. Saka ndakatoona kuti kutsanya hakusi comfortable Ivhoni, but ndo agent yatataura agency yato agency kai yekuti kana wakuda kutsvaga Mwari zvekutoti Mwari ndiitireiwo. Kutsanya it's a submission. Uri kuti Mwari ndauya pamuri, it's like you are totally surrendering unto him. Without you God I'm nothing. I'm humbling myself. Kuti dai magona mandiwanira nyasha zvinhu zvizvafamba sezvamataura kuti Esther fast. Esther mudzimai uyu watiri kunzwa munesanoziya nezvaEsther akambinga atopinda mupalasivo nekuda kwerunako nekuda kwemakeup, but on this particular day anzi kuti zvanzi maJudha ngaurawe, patonyorwa tsamba musi wa13 muri kuenda, akati danai vanhu vese vari mususa vawane nguva yekuti tinamate, vaende pamberi paMwari vatsanyi, ngatitei mazuva 3 neusiku 3, nekuti akanzwisisa Ivhoni kuti level ratasvika, chero ndikaisa makeup ndikaenda pamberi pamambo haichaiti, havasi kutombotarisa zvese, timoni riri kunditeera harichada beauty, raakuda kuti nditodhila naro neprayer. Saka akanzwisisa kuti kunaka ndakanaka, mambo vakandichudza nekunaka, aiwa zvinozikanwa kuti inini ndiri tsvarakadenga, but paakanzwa nhau yekuti zvanzi maJudha ngaurawo, akaziva kuti nguva yekunaka iripo ndaisa parutivi, paakuda kutsvaga chiso chaMwari, paakuda kuti nditombopfeka ameno magumbu ndiende pamberi paMwari ndakatsanya nekunamata, ndozowedza nerunako rwangu nekubika kwangu, ndozoshedza mambo ndataura nawo pasituation yandapinda. Aiwa zvezvinako madhimoni acho haasi kutya, ari kutoda kutsanya. Hey, kutsanya nekunamata. Hanzi chinja posture if your case is urgent. Ndo zvatatsanangurirwa nhasi isusu nemunhu waMwari. Tosiya munyengetero sekuziya kwamunoita, tobva tazosiya macontacts nguva dzedu dzabva dzakwanawo. All right, thank you so much. Father, thank you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We thank you, Heavenly Father, kuti mumwe nemumwe akateerera panguva ino, tinotenda kuti Mwari ane zviri pamwoyo pake. Sadzisai zvichiwiro zvevana vevanhu, varangariremo vagonese Mwari wamasvimba ose. Batai mukati meupenyu hwavo neruoko rune simba, taurai nenzwi rine simba kumasituations avo, munyaradze rima rese nemhepo dzese. Mwari wamasimba mise rugare mukati memwoyo yavo, muvaporese vanorwara manhero ano, muvaitire nyasha Baba, muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. How can people connect with you, Prophetess? Vanhu vanoda kugara vachinzwa zvamunotaura, poitowanikwa achida kukurudzirai. Zvakanaka 0773 697 901, 0773 0776 260 700. And again, Yvonne, we've got another fast coming up. Manje asi vakatibata vachanzwa papera kwemwedzi tine gomo rimwe ratinoda kukwira, vakasununguka kuuya kuti tiende kwaMutemwa. Prayer and fasting ndo yataura pane munhu waMwari. Thank you so much, Prophetess, nekuuya kwamaita. Hanzi if your case is urgent, your posture must also change. Be ye transformed by the renewal of your mind. Ndosaka chirongwa chichinzi new week new you, kuitira kuti upinde musvondo idzvairi uine kamufungiro katsva. Tinoda kukutendai zvikuru sei nekuteerera kwamama kaita. Sara munonzi Yvonne Tivatye. Ndinodzoka zvakare paStar FM sounding good all the time, nepaCapital 100.4 FM Harare's Heartbeat. Same time next week, 6 down to 9 is the Gospel Grace Top 20 Countdown from Arnold, who was doing our Facebook, Kathleen Muchena, Valeria, my two producers. Totally appreciate you guys for listening. I leave you in the very capable hands. Zanani is here till midnight on Star FM, and if you're listening to Capital, the secret ingredient is already in studio. Good night, God bless, and take care. Happy Mother's